kuti uite again bosimudzi womusoro nditange kufamba kuenda maprofita zvinoita vakadzi kuti mukadzi anoswera the whole day achirwa nezwaka achindigona kusoweka varume satina pfungwa asi ndo zvine zambuko muupenyu kuenda uchimbonofenekwawo so inini handina pfungwa dzandakambofunga dzinenge kuti upenyu wangu richi as long as I'm getting money hakuna munhu angandidisturb life yangu abereki wangu ndinawo apenyu zvese ende kudzinza kweda kusinyazita sei kufiwa muzi kudzinza rikafiwa sterika munoona kuti amurukwana but isatina kuti akafaka kanyanya especially baba waripo hapana kafa asi mudhara wepa akatanga kuya manje ndipo takatanga kuona kuti mimba dzakuita sei dzakupera vana zvibatika andika mabasa hakuna mamarriages yachanira kudza nina wangu ni mukadzi wakatopenga izvozvo haana mukadzi akangofanira zvandinongoita zvongoti indakazotorangwa andichapenga bosi takafambira zvinhu so saka unoyaswa kuti hapana chisvinu chiri kuitika mumhuri medu chinobata kuti chigochengeta munhu akatibereka kunyanya mai nokuti mai ndiwo atikurisana nawo kuti mai ndimi makasara nababa makasiyana makaita sei makatibereka mutichengete ndimo watinotarisa kuti tigokuchengetai uyo akauya kuti ngate sei papika nasingatichengete hapana nokuti izvo zvinasi ndikafunga kuti baba zvino muriko ndokuchengetai sei makandiita zvakadai handifungi asi ndichachengetera mai ndio pari kutirwadza futi ipapo kuti mai takawasiya wakadai so kana tukwasiya wakadai so vanorarama sei vakura zvadaro inini ndakabva ndasiyana vandasiyana nemukadzi uyu vandatomo wechitu zvaakandiita ndezvekuti ndaingonzwa nemakunga kuti mukadzi wako ari ini akandi ndikutsvaga basa kuti ndizoziva kuti pane zviri kuitika andikutsvaga basa ndikatirei zvikanziri crash ndobva azondidzira mota yeboyfriend rake icrash achindabva nemota kubasa yachindisiya asi hanzi paakadzika akaoneka navamwe afanira kumaraini vachitokisana saka afanira akauya achimutaura kuti mukadzi oita munhu achidzika kombo kasi anga achikiswa nemurume wetaxi yakadai chicrash pana munyarara asi zvakachita nezvekuti akazosiya mwana manje akuita zvekuenda kunana gochi madhezi emagangwa aya akuenda magangwa achinodya chikafu mwana asiri ari kumba ainge abereko wake mwana anongotenga zvinana zvimafani fresh zvimayogati nezvimayeuchisa mufriji opa mwana izvo svika mwana abati kwasho kuenda naye kuchipatara akuramba kuenda kadhiri mwana akuigisa hamene kuti mwe ari kudziwiga kadhiri mwana ini kuda aenda nemwana kuchipatara kadhi ndashaya ndaenda nemwana asina kadhi ndakunzi ndatora mai vacho wawe mai vacho kwakutiza so ndakazosvika kuti gende ndine mwana kumusha kunopa mai ndisingazoenda kunonyudza futi mwana ngupi iko kwaMutare ndatora mwana ndaenda naye kwaMutare mai ndaenda nemwana wangu Mutare Inyazura but akazopiwa matreatments kwaMutare chino hospital saka taenda kunyazura mai ndaenda nemwana ndandiremera mukadzi aramba kuuya kutoya nebhegi ndaitova zvinoita mwari kukupa mari ndataura kuti ndisina kana mari vatangoshedzera basa kuchitungiza ndanopiwa $400 yekuti ndandisina kana sende ndotakura mwana wangu kuchipatara chirwara patatoenda nemwana kunopa mai mwana uchiita sei ndambofambira mwana takatenda paNyazura mission ndobvapuwa zviya zvekuti nanzi zvinopiwa porridge riyari kuti ta mwana utaiti kana nekwasho zvikaramba zvikanzichenda naye kwaMutare 2 weeks mwana vashaya ndopanambokudza kuti akazoshaya the day akazotera mundara kunoona mwana after 2 weeks wasinoenda ikoko achizobva kumwana ashaya hapana chataziva tawiga mwana tagara kuti zvinhu izvi tizonyatsosvika padzinde rekuti nhambo namatambudziko atiri kusangana namo muupenyu hwedu zviri kubva kudzinze kumhuri kwedu handidi kushora panext door handidi kushora mwari handidi kushora nyika asi kubva kunext door ndakazozizira mushure memunin'ina wandaichengeta usho wandaendza kuchikoro ndinini akumuticha nyangwe mechanics ari kuita zvese kambani yake kuri good company opozinyaradzo panoitwa mataya apo pana akaguva akabva mumaoko aya asi akaroverwa mana 2 minutes anzi abatwa TB inonzi BP 11 years akaenza kuchitungisa General Hospital zvikanzi zvauda specialist paRenyato vauya paRenyato akaita 4 days paRenyato the very day anga achinzi mwana ari kubuda takati 9 na 7 tiri paground remaambulance paparanga maambulance chitomhanya naye chiti amazoro maka zviri nani amuchabaya majekisheni makusa majekisheni echi emaoko isi takakura chibaya chi majekisheni chimutsunyaza apankuru musadaro kani mushondo musataka kumusa kuonana ende musanda kanamata ndinaye akanditi tapedza prayer zvikanzi bamukuru handizive kuti vachandisa papi nekuti kuronga kwavo ndakukoniwa muri kunza shona ndikutaura to the last word ndakasiyana mwana we11 years ari kutaura yes unin'ina wangusho ari kutaura mashoko takutoparadzana takutenda ndichienda kumba mangwana kusenda mungira ndo kabasa kangu tukunza kuma 10 anaka ashaya nasi kuma 8 kuseni yanga chinza kubuda kunera dot kochi hapana mai
unozati handizeti Mwari wanoita sekuronga kwavo. Takangoti tese taenda kunhamo. Tasvika ikoko baba vairwara. Ndairwara. Asi ndakapona, baba wakasara achirwara. Mwana ndobva afa. Musi wakafa mwana, baba wakabva pona musiwo vakatenda kunoredza howe kudhamu rekupurazi unonzwa ririye. Vachiziva kuti mwana afa. Zvandiri kutotaura izvozvo kuti achifa sanhasi. Mangwana angu atenda kupi kudhamu kunoraura. Tichitofonera kunzi bhozi mukadzi vachakabvunza kuti ko baba vari sei varara sei vachibvunza vapfana umbaka. Zvikanzi mundaraunda kunoraura. Muri kuona? Saka chancha totora ropa. Gogo vakanga vauya kuno kuzona musukuru. Kunhamo watoya kunhamo. Vaitopepa murume wakagogo. Uku mwana ndizviya zvekuti mwana arwara ka BP ka nditi islight akanditi but sudden death manje ndakabva wazopusha manje. Saka vakabva vayazochema musukuru. Wabva wasiya murume achirwara. Achirwara.